chitema furo chinenge chishanda pakuti zvone tichaunza mombe dzatinoti mahaifa dziyadzi dzinenge dzichifura mafuro atichagadzira neirrigation nesiti yakasiyana siyana kana dzafura kudaro dzogadzira mukaka towedzera mukaka wedu panational aid yedu yedhairi yemunyika nekuti kazhinji kacho tikangoita mombe dzekufidha chete mutengo wemukaka unenge wakati kwirei asi dzikaita dzichifura tinoderedza mutengo wedu wemukaka tinova zvinonakirwa wemacustomers nenyika yese.